Vadikani tinokutendai nokuti munogonesesa nguva nemisi munotisarudza kuti titandadzane tiri muchirongwa chenyu chamunofarira Mai Chisamba show. Vhiki nevhiki tinouya nenyaya dzakasiyana-siyana dzinobata upenyu hwedu nenzira dzakasiyana. Zvimwe zvatinokurukura pano, zvimwe makazviverenga, zvimwe munozviona, zvimwe zvinongori zvishuwo zvemwoyo yenyu. Nhasi tine chirongwa pada chatingatorese dzidziso, pada chatingadzikamise vanhu vakawanda, nekuti vakawanda pada havanyatsozvinzwisisa. Chirongwa ichi tapiwa chikuva neAmnesty International Zimbabwe. Tinoitenda zvakaperera nekutipa chikuva ichocho. Regai ndipe nyanzvi dzatiinadzo pano, mukana wekuti vazvisume kwatiri kuti ndava nani vanobata sei. Ndotanga nababa vari kunze. Ndinotenda Mai Chisamba. Kwaziwai mhuri yeZimbabwe, vateereri nevatarisi. Ini ndinoitwa Takura Kanonge, ndiri chiremba kuChinoi Provincial Hospital. Ndauya kuzotaura nyaya yeobstetric fistula. Tinokutendai muchirongwa chino fistula. Izwi idzva ratiri kudzidza, asi tinofanira kuti tirizive. Ava vadikani, vadiwateereri nevatariri, ndichiremba vekuchipatara. Ndidhokta, havasi venyika dzimu nai, nekuti uchiremba hunowanda nai, ndouya pane muroora wechidiki. Maita zvenyu Mai Chisamba. Makadi vadiwa vateereri nevatarisi. Ini zita rangu ndonzi Roslyn Muzerengi. Ndinoshanda ndiri kuAmnesty International Zimbabwe. Nhasi tauya kuti timbokurukura nezvekodzero dzakanangana neobstetric fistula. Ndizvozvo, mazwi ari kunge ari kurema, asi regai vachatitsanangurira. Rambai muchitandadzana nesu, tinoziva kuti dambudziko irori iri misha yakawanda inaro, asi havazive kuti zviri kubva kupi. Rombotanga nemi chiremba. Pataurwa izwi, ini ndangobata kuti fistula, imi nyatsopinda inaro muchitaura kuti rinorevei, zvinenge zvaita sei. Obstetric fistula izwi rechirungu, asi rega nditsanangudze ndichiti munhu wechidzimai ane nzira dzitatu: nzira inofamba weti, nzira yesikarudzi nenzira inofamba netsvina. Nzira idzi dziri padhuze nepadhuze, asi nokuda kwemacomplication kana kuti zvinokanganisika mukuzvara, kazhinji kunonokerwa, tinozoona kuti mukadzi kana asununguka mwana anozotanga kubudisa weti nenzira yesikarudzi, kana kuti tsvina inenge yakuuya kunze kuti uye netsvina yayo nenzira yayo yakuya nenzira yesikarudzi. Saka ichi ndo chinonzi obstetric fistula. Ndizvozvo manyatsozvidedemura chiremba, manyatsozvitsanangura, nekuti vanhu vedu havatane kukadzika. Vanotanga kumhanyira kunoshandirwa, vanomhanyira kutanga kuti vakaruyiwa, vakazotadza kuzvara vanga vazosungwa vazodini. Vana chiremba nenyanzvi dzedu pano vari kutsanangura kuti panzira nhatu dzabuda idzodzo idzi, kana munhu akanonokerwa pakuzvara, kana pakaita zvimwe zvigozhero, tinogona kubuda nedambudziko. Ndomboya kwauri. Ngatiendei nenyaya yedu tichinzwa kuti yakamira sei. Unotaura nezvekodzero, panopinda kodzero seiko apa panyaya yedu irozi? Maita henyu Mai Chisamba. Kana takatarisana nedambudziko reobstetric fistula, sekutaurwa kwazvaitwa nachiremba, kwanzi tsvina kana weti inopedzisira yakubuda nenzira yesikarudzi instead yekuti ibude painofanira kunge ichibuda napo. Saka zvinoitika ndezvekuti pakubuda kwetsvina iyi kana weti iyi hazvisisiri controllable. Saka which means munhu kana akangogara anotanga kutongoburitsa weti iya kana tsvina iya asiri kutoziva kuti tsvina ndatototesa kana kuti ndatoita tsvina. Saka zvazvinoita ndezvekuti munhu anopedzisira ndopamunonzwa zviya chinzi anonhuwa weti kana kuti anonhuwa tsvina, nekuti paanongogara pese paakagara anongoeri kana atota, anongoeri kana abuda weti. Saka zvinoitika ndezvekuti munhu iyeye haasisina kusununguka pakunge aine vamwe, pangava pamarufu, kungava kumagungano ekuchechi, haasisina kusununguka kufambawo kana kugara nevamwe kana kuitawo mapurogiramu anoitwa nevamwe. Wataura zvandibata Rose, nekuti vanhu vedu kazhinji tinokurumidza kushora kunzi handifunge kuti vanogeza, handifunge kuti vane utsanana,
vadikani muri kutonzwa kuti rinenge ratove dambudziko, hunenge hwatove urwere, nekuti musika vanhu paakagadzira vanhu akazvisika zvakasiyana, kunobuda netsvina, kunobuda neweti, kunobuda nezvimwe zvakasiyana-siyana, zvakasiyana nzira idzodzo. Asi vadikani, tinoda kuti mugashire dzidziso, tinoda kuti murambe makagara muchinzwa, nekuti vakawanda unonzwa unzi zvanga zvaakuzotaurwa paTV, ndandakagara nemukwasha ndakabva ndasimuka. Garai nevakwasha vagonzwa, kana maane dambudziko mugoziva kuti zvinofamba sei. Ndiri kuuya kwamuri chiremba, zvine zera here zvinhu izvi? Mambotaura kuti dzimwe nguva zvinouya nekunge munhu anonokerwa, nekuti vamwe vanenge vachiti imboshinga kumba, mwari kumirira kuti handingabvi pano kuenda kumateneti amai vasati vauya, handingabvi panapa murume wangu asati auya. Dzimwe nguva ndo zvamunonotsa, asi zvine zera here kuti kana uri pazera rakati hazvimbokubata? Ndinotenda Mai Chisamba. Kunyanya-nyanya dambudziko iri turi kuona kuvasikana vari kuita nhumbu, ndo vakanyanya. Vadiki vari makore anopfuura ari pasi pe18 ndo patiri kunyanya kuona. Asi ndikurumidze ndabva ndatiwo zvakare, mukadzi chero akangononokerwa kana ane panyaya dzekusununguka idzi anogona kupedza sera ane obstetric fistula. Seiko richiwanda kuvana vechidiki? Inyaya yekuti nyama dzavo, mabhonzo avo haasati apedza kukura kuti akwanise kuzokwanisa kuti mwana abude zvakanaka. So ndosaka muchiona richinyanya kuwanda kuvana vechidiki. Tinokutendai chiremba, mashoko makukutu amataura manyatsotsanangura kuti vana vadiki ava vaakumhanya. Iye zvino ongororo netsvakiridza iri kurakidza kuti vana vadiki vari kufa. Iye zvino kune mumwe mwana akatofa nemakore 14, izvo zviri kuzikanwa, tinogona kuzvikurukura izvo. Nevamwewo vari kufa vane makore mashomanana. Mataura imi kuti zvirwere izvi zviri kuwanda kwavari nekuti miri wavo unenge usati wane mabhonzo akasimba, unenge usati wane umai ihwohwo. Tiri panyaya iyoyo, tiri kuziva kuti tiri kufamba nenyaya yedu yefistula yamataura. Nhasi ndiri chirembawo tichazoda kuzonzwa kuti inorapika here, inodini. Asi inini ndambonzwa iwo uchitaura kuti munonyanyotarisa kodzero, munotarisa kunyange vadiki vavava vari kuroorwa vari vana vadiki, nekuti tiri kuzopedzisira tasvika kakunyaya dzatiri kutaura panapa. Munozviongorora sei? Munozvigadzira sei? Munovabatsira sei? Okay. Kana takatarisana nenyaya iyoyo yeobstetric fistula, takatarisa kunyaya dzekodzero sekutaura kwandamboita Mai Chisamba. Pane kodzero dzakawanda dzinochikorwa: kodzero yeutano, kodzero yekuenda kuchikoro, kodzero yekusununguka, nekodzero yekungovawo munhu, iye yatinoti pachirungu dignity. Kuti dignity yako, umunhu hwako hunenge hwatobviswa zvamuchose. Handiti nenyaya yekuti iwewe uri kungobuda weti, uri kubuda tsvina. Kune imwe nzvimbo yatakatenda Mai Chisamba, pane vana vakaita nhumbu vari vana vadiki vaine ma12-13 years, vaita nhumbu kudaro, pakatopuwa zita rechinemererwa rekuti pamaweti. Handiti saka uri kuona kuti dignity yevanhu, umunhu hwevanhu hunenge hwabviswa. Saka tingaita seiko nenyaya iyi? Nyaya yatiri kuona iri kunyanya kukonzeresa inyaya yekurodza vana vari vana vadiki, vana vasati vasvika zera rekuroorwa. Saka tinokurudzira kuti nyaya dzekuti tirodze vana vari vadiki ngadzimbomira, nekuti dziri kukonzeresa obstetric fistula. Ndizvozvo ndichazoda kuti unyatsozopinda nemo kana tambotura mafemo timbonungira mvura, nekuti nyaya iyi kai iri kurema. Kando iri kutaurwa nevadiki kuti iri kupisa, iri kurema, asi mukurema kwayo tinoda kuti inyatsofambwa nendima yayo. Regai timbonungira mvura.